Mhuri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zvino zvamati zvandiri kuita hazvina kunaka, saka chinditsvakirai macustomers pachannel penyu. Zvimwe kuda ndinokwanisa kuwana vanhu vanozouya kwandiri ndichivabatsira ndisingavashandisire mishonga tinozongoonesana mushure mekunge ndawanaka macustomers acho ndabhadharwa ndozokubhadharai, nekuti mazuva ano vanhu vava vashoma kudarika n'anga ndo dzawanda. Zvino tava kunetsekana panhau yemacustomers, ndokusaka ndakasarudza kuzoita izvi zvamati hazvina kunaka. But tararai muone kuti nyika yedu yava kurwadza kutoti unge uchitorarama zvinenge zvichitoda kutoti unge uchitofunga zano rekuti ungawana sei mari ndikasamwaya ivhu mudzimba dzevanhu vandinenge ndichida kuti vange vachizoya kudare kwangu. Zvinokwanisa kuzoti remei. How else will I get macustomers? Nai mukoma chindiudzaika imi vatsvene. You can call me evil. Munokwanisa kuzoti maposta nyaya yangu vanhu vozoti ndiri musatanist, but ndezvekwavo izvo. Musirimi munondipa mweya wekufema. Uye zvekare kana ndikateerera zvavachange vachizotaura vanhu venyu, ndinokwanisa kuzouraya vana vangu nenzara. Ndine vana 10 vandakaita nevakadzi vangu 3. Kudhara zvinhu zvangu zvainyatsokundifambira negwara rakanaka, nekuti makore acho iwawo n'anga tainge tisati tawanda, but iko zvino woga ari kungoita zvekutevedzera nzira dzechivanhu anogumisidzira ava kutoti neniwo ndiri n'anga. Zvino tose kana kuri kunzi tikaita n'anga, ko achazorapa umwe ndianiko? Pari zvino ndo zvandinoita izvi inini nevakadzi vangu 2. Umwe wacho anoramba zvake, anoti akwanise kuzoita izvozvo, asi kana yava mari here ndiye wekutanga kuti baba handisisina chakati tipeiwo mari. Ndinobva ndamuti ko zvino zvamava kuti muna chakati chamuri kuda kuti munge muchienda kunotenga, zvino mari yacho kana tichiti handeika vasikana tinotsvaka mari, munenge muchiramba muchiti hamukwanise kubata ivhu rinenge rakatorwa kumakuva, saka munenge muchiti ivhu iroro rinotorwa naniko nhai vasikana. Ndinomupa hangu mari oenda onoita zvaanenge achinzwa kuda, but ndinenge ndatomuudza chokwadi kuti anofanira kuti ange achibatana nevamwe apo patinobuda tichienda kunoshava-shava. Saka ndinoenda nevana vangu nevakadzi vangu avo 2. Tinenge tiine motikari dzedu 2, but tichitofamba tichitoita sekunge tiri vanhu vasingatozivane. Zvatinoita, tinotanga tatora ivhu kumakuva. Ivhu iri tinonorinokora kumakuva zuva parinenge rava kuda kunonyura. Tinomirira kusvika nguva yakwana tobva tachizonokora ivhu paguva, then tobva tachizoenda zvekare pane rimwe guva. Asi tinenge tichitaura mashoko ekuti iwe urere pano, ndiri kuda kukumutsa mweya wako kuti unge uchizonditeverera. Chitevera ivhu iri randatora paguva pako, wozorwarisa vanhu vepamba apo pandichazonomwaya ivhu iro randatora paguva rako. Ndichazokupa mubhadharo wako kana vanhu ivavo ukazovarotesa ukaita kuti vange vachizouya kudare kwangu. Saka mhepo idzi dzevafi vanenge vachitotsvakawo pekuzororera, saka anenge achitoziva kutoti atodzoswawo munyika yevapenyu asina kana kumbotarisira kuti anokwanisa kuzodzoswa munyika yevapenyu. Tototanga kutoshandidzana kubvawo ipapo. Kana kuri kunzi kana uchida mweya wacho ndinokwanisa kuzougadzira wobva wachizoita mweya wechikwambo, kana kungonoutengesera dzimwe n'anga idzo dzinoita izvozvo zvekurombesa. Inini hangu handina kunyanya kurerekera kudivi kwacho ikoko. Mushure mekunge tatora ivhu riya, tinodzoka naro mudare tobva tachizogadzira mhepo iya yemufi, kuitira kuti
tinge tichizokwanisa kumukontrola. Kana hwava usiku, ini nevakadzi vangu vaviri tinopinda mune motikari yedu, then vana vangu ivo vanofamba neyavo motikari. Totanga kudhiraivha, tinodhiraivha tichienda mumalocation akasiyana-siyana. Tobva tatanga kumwaya ivhu, tinokwanisa kungoenda tobva tanopaka motikari yedu pamashopu, tobva tatoburuka. Ndinenge ndiine chibhegi changu, vakadzi vangu vanenge vaine zvibhegi zvavo kana mahandbag munenge makazara ivhu, then tinobva tachizotanga kufamba. Umwe noumwe anotanga kufamba mustriti rake achimwaya ivhu, achingoita sekunge munhuwo zvimwe kuda anenge achibva kubasa. Then tinozoti kana tapedza kumwaya ivhu, then tobva tachizosangana pamotikari todhiraivha zvedu tichidzoka kumba. Tinowanzokusarudza dzimba dziya dzekuti tinenge tichiona kuti vanhu vepo vanoratidza kunge vanenge vaine zvimari. Kana tapedza kuita saizvozvo todzokera zvedu kumba. Saka you think kuti kana uri n'anga, macustomers anongouya kwauri by accident. Kwete, ndokusaka muchiona vazhinji vachizokumisidzira vava kubhadhara maYouTuber akaita semi vana Mukoma Nashi kuti vange vachizopota vachitorwa mavidhiyo. Dzinenge dziriwo nzira dzekuti munhu ange achikwanisa kuwanawo macustomers, kuti unge uchikwanisa kuwanawo cheuviri, otherwise muri inokwanisa kufa nenzara. Zviya zvekuti vadzimu vangu vachanditsvakira macustomers, zveroto izvozvo. Unotofanira kutoti unge uchitotsvaka macustomers kuti vanhu vange vachizouya kwauri. Mukoma, nzvimbo dzedu dzatinofamba kunana Glenora, vana Glenora B kusvika kunana A, tichimwaya ivhu kunana Norton, especially kuma newsstands. Kuma newsstands ndokumwe kunowanikwa macustomers, nekuti vanhu kana vachiri pakuvaka vanenge vari suspicious of everything. Saka kana tikanomwaya ivhu rekumakuva kuma newsstand, vanhu vaya vanozoti kana vava kusangana nema bad luck nema challenges, vanobva vati muri kuzvionaka kuti nhingi uya anenge ndiye ari kuti roya. Izvo ini nevana vangu nevakadzi vangu ndisu tinenge takaenda tikanomwaya ivhu iroro rekumakuva kunana Highfields. Ndakambomwaya zvekare pane imwe shop pedu nekumachipisa. Munhu iye akauya kumba kwangu ndikamubatsira. Kubatsira here kana kuti kungodzinga hangu mhepo yemufi inenge ichimushungurudza. Vana dziva rasekwa kunana Chitungwiza. Tinofamba nzvimbo dzakasiyana-siyana, tinenge tiri busy zvedu tichimwaya kudaro. Unenge uchitoudza mhepo yemufi kuti ndakusiya pano, usareka uchiita basa musikana. Kana kuri kunzi tinenge tatora ivhu racho paguva remukadzi, tomuti musikana tava kumbokusiya pano uchishanda basa. Uye zvekare kana tikaenda pane imwe imba tikamwaya ivhu ratinenge takatora paguva remunhurume, tobva tati mukomanaka simuka tiende, shanda basa rako. Vanhu vepano ngavasangane nematambudziko nemadzudzu awo achazokonzeresa kuti vange vachizoguma vasvika mudare mangu. Ini ndava kumboenda kunokutsvakira nzvimbo imwe yekuti kana wapedza kushanda basa chikomana, ndichazokutsvakirawo pekuti unge uchizogara uchizonozororera uri pauri. Dzimwe nguva tinokwanisa kutageta dzimba dzinokwana kuita 8 kana kudaridzira. Vanhu ivavo vanozosvika pakuuya kwandiri, imi munofungidzira kuti kana ndikasaita zvose izvi zvandiri kuita mhuri yangu ingasafa nenzara here? Imi munofungidzira kuti kana munhu akangoenda paFacebook akazvimaketa seng'anga atowana macustomers here? No, kunyange uchitozvimaketa paFacebook pacho kutori nemishonga yekutoti unotofanira kutozora. Mukomanashi, kana muchitouda mushonga iwoyo ndinokupai mushonga wekuti in one day kana maviews amunowana munosvika kana kumamiliyoni views nezuva rimwe chete kana ndikakugadzirirai zvinhu zvenyu mune zvakanaka. Ende vazhinji vamunoona vachitsvaka macustomers dziri n'anga vanenge vakatopfeka dzimwe mhepo idzo dzinokoka chaunga kuti munge muchizongonzwa kuda kuenda kunobetserwa nemunhu iyeye. Ndo nyaya yangu iye mukoma. Kune avowo vanoitawo zveun'anga vasingatsvakiwo macustomers vachishandisa mweya wekukwezva vanhu. Ndinongoti
it is good luck for you, congratulations. But kune avo vanenge vari pakutambudzika vachizamawo kuti vange vachiraramisa mhuri dzavo kuburikidza nesimba ravo ravakapiwa naMwari reun'anga, ndinongovakurudzirawo kuti hakuna chinouya wega wakagara zvokwadi, hakuna. Unotofanira kutoti unge uchitotsvaka nzira dzekuti unge uchikwanisa kuzowanawo vanhu vanouya kudare kwako, otherwise unofa nenhamo. Zviya zvekunzi n'anga dzinenge dzakangosakara-sakara ndezvekudhara zviya. Pari zvino isusu we are catching up with the technology, tichishandisa zvekare dzimwe nzira dzekukwezva nadzo macustomers. Message yangu kune vamwe vanoita zvekun'anga, regedzai kuva lazy, stop being lazy. Munogara zuva rose mumatare makangogumbatira mafoni enyu muchingomirira kuti vanhu vange vachitaura nemi kufacebook. Sure, n'anga kumirira malikes kufacebook, munobhadharwa nemalikes here. Handiti chamunongogona ndichocho chekuti munenge muchingoti inbox kana muchida kubetserwa, wacho anozoya kuinbox pasina. Kana kuri kunzi zvinenge zvakakuomera, tsvaka dzimwe nzira dzekuti unge uchidana vanhu mudare mako. Vanhu ava munhu wose anorarama mweya, ende mweya haunetse kuudana kuti unge uchizouya kwauri. Hakusi kunzi kana munhu auya kwauri hauzomubatsirika, unomubatsira, but unomubatsirawo nenzira dzekuti mhuri yako haizofi nenzara, nekuti vanhu ava ndo macustomers edu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu pandakazama kuvaonesa. Vakati ingawani makambani avo anogadzira mapiritsi mukomanashi anongomaketa wani pamaTV, sei musingadi kuti tinge tichimaketawo mishonga yedu pachannel yenyu. Uye zvekare ingawani ivavo vacho vanonzi vanogadzira mapiritsi ndo vanokonzeresa futi zvirwere. Handiti vanotozviziva kuti vanhu vakaramba vaine kensa ivo ndokuramba vachiita mari. Havatifarire isusu n'anga nekuti tine mishonga inotoparadza gonyere rinokonzeresa kensa, nekuti vanozviziva kuti kensa iyoyo kana ikanzi hakusisina makambani aya anenge achigadzira mishonga yekurapa kensa kana kuti masymptoms ekensa, vanenge vava kusatokwanisa kutoita mari. Ndo message imwe iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section, asi zvakangooma azvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndakajoina a satanic cult apo pandainge ndichiri ne19 years. Saka basa rangu rekutanga raiva kuuraya munin'ina wangu. Zvino ndasara nemakore 2 ekurarama, nekuda kwekuti mushure mekunge ndauraya hanzvadzi yangu, ipapo ndo first mission yanguwo yandakanzi apa wagona, ndikatonzwa ndichitorumbidzwawo. Hanzi kunyange madhimoni kugehena akapembera mushure mekunge ndaurayisa hanzvadzi yangu. Asi after that Satani akati avimba neni, ndikabva ndachizopiwa imwe mission, but handina kukwanisa kuzozadzikisa zvido izvozvo zvandainge ndakanzi naSatani ndo zvido zvake panguva yacho iyoyo. Saka akabva achizotsamwa. Zvino Satani ndiMwari asina rudo uye zvekare asina second chances. Saka mushure mekunge ndakoniwa ndipo apo pandakazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizofa. Asi zvinhu izvi zvakaitika kudhara. Pari zvino ndine makore 33, asi ndinotozviziva kuti handisi kuzodarika 35. Zuva rangu rekufa rakatonyorwa kare neumwe munyori anonyora kugehena uko kune bhuku ririko. Ndokusaka muchiti kana mukabetserwa nevamwe vanhu vasingabetsere nenzira dzechikristu munonyorwa mazita enyu pasi. Saka chose chinenge chanyorwa pasi rino chinenge chanyorwa zvekare nekugehena. Saka ini ndiri kugara zvangu pamba peimwe sister yangu. Munokwanisa kutozvibvunza kuti saka musatanist asina mari zvinombofamba sei? Ndakatorerwa zvose izvo zvandainge ndakambopiwa naSatani mushure mekunge ndakoniwa kuzadzikisa mhiko dzangu. Saka apa nditoriwo munhu anotongoraramawo ndichitoita zvechivhenda. Kana munhu akatondiitira utsinye dzimwe nguva ndinokwanisa kana kungomunzwira tsitsi ndotozvibvunza kuti asi munhu uyu anotombozviziva here kuti ndichitori nesimba rekuti ndinokwanisa kutodaidza kana madhimoni kubva kugehena. Pane umwe akambondito
kungotorera zvinhu zvangu mupurisa. I think kuti kwaarika ari kungozvibvunza kuti kochiko chiri kuitika muupenyu hwake. Ipapo paakanditorera zvinhu zvandainge ndichitengesa mutauni, ndakangodaidza rimwe dhimoni ndikati teverera munhu uyo kusvika waparadza upenyu hwake. Saka iniwo kujoina kwandakaita zvinhu izvi ndakatanga kuwirirana neumwe musikana uyu ndakangosanganawo naye pamashops. Ndainge ndatotumwa kunotenga madomasi naamai vangu, ndo pandakabva ndachizosangana naye. Ainge akanaka kuita ngirozi. Chandisina kuziva ipapo mukomana acho ndechekuti even though ainge ari munhu but ndaiona mweya wake. Vamwe vanhu vaitondiona ndichitoita sekunge ndiri kutaura ndega, apa ndainge ndichitofungidzira kutoti ndiri kutotaura naye musikana. Iye akabva achizondiudza kuti ainge akapiwa mission yekuti ange achinditsvaka ende ainge afara kwazvo kuti ainge akasangana neni. Saka akabva achizondipa madirections. Ndakazotoenda kuBorodale mukoma ndichishandisa madirections avo aakandipa, uye zvekare ndainge ndichitonzwa voice rake richitotaura neni. Ndaiti ndikarasika ubva nditi no, famba wakadai kuzonosvika ndichinosvika pamba pevabereki vake. Akabva achizondiudza kuti vabereki vake vainge vaine mari, ainge akajoiniswawo satanism paainge achiri kuboarding school. Ndokuzojoina kwandakaita satanism ndikabva ndachizopiwa mission. Ndakazotanga kupinda church yeAFM mushure mekunge ndafadza Satani ndauraya hanzvadzi yangu. Saka mainge muri mugore ra2012 apo pandakatanga kupinda church iyo inonzi church yeAFM. Asi mission yangu yainge iri yekuti ndinge ndichizodanana neumwe mufundisi uyo ainge achitungamirira rimwe sangano. Ndaitokwira makombi maviri kuti ndinge ndichizoenda kuchechi yacho iyoyo yeAFM. Mukoma ndakatanga kuwirirana nemudzimai wacho, asi mufundisi iyeye aiva munhu ainge aine umwari maari, because he was very suspicious of me, because ndakataura navamufundisi ndichivaudza kuti ndainge ndichitsvaka basa. Ndakataura navo direct mushure mekunge ndatendeuka, so vakati vachitondinamatira paya ndakatovhura maziso angu ndikaramba ndakatarisana navo mumaziso vachindinamatira, asi ivo vakabva vachizotsinzinya. Saka handina kukwanisa kuzoramba ndichiita connection navo. Zuva rekutanga apo pandakatendeuka ndakabva ndachizoti zano nderipi, ndokubva ndachizovaudza kuti ndainge ndiri nherera uye zvekare ndainge ndiri desperate ndichitsvakawo basa. Vakanditi panyaya idzodzo ndaifanira kuti ndinge ndichizotaura nemudzimai wavo. Ndichitaura navo ndainge ndichida kuti ivo vange vachizotanga kundichiva, because ndaiva ndine umwe mushonga uyo wandainge ndakanzi ndinouzora each and every time pandinoenda kuchurch. Saka ndakazotaura nemukadzi wavo uyo wandakahwina, wandakatoona kutoti she was a weak link, because vainge vasingafariri zvekutsanya. Vaiti vamwe vanhu vachitsanya ivo vaikwanisa kutongodya zvavo in secret, because vaiva nenungo dzekutsanya. Vakandifarira 1-on-1, ndokubva ndachizoba mufananidzo wavo. Mufananidzo uyu, awa ndo mabiro awo andakauita. Ndakati ndichitaura navo ndakaramba ndakatarisana navo mumaziso as if I was hypnotizing her. Ndokubva vatongotanga kutongonyemwerera. Ndikatoziva kutoti ndainge ndatovabira mufananidzo wavo. Vakazongosara zvavo vofamba, but ndainge ndatovatorera mumvuri wavo ndikaenda nawo kugehena. Mumvuri wavo ukanogadzirwa ndikazoudzosera kwavari. Vakazotonetsana nemurume wavo kwenguva refu, because iye murume wavo ainge asingadi kuti ndinge ndichizovashandira as a maid. Usiku ndaitomuka ndotoenda ndotonopinda pamba pavo vamufundisi. Ndaivhurirwa nemukadzi wavo sezvo ndainge ndichishandisa mumvuri wake, asi ndaikwanisa kungogumira mukicheni. Saka ndaiti kana ndava kuda kuenda kubedroom kunenge kwakarara vamufundisi nemudzimai wavo, ndaibva ndaona mupaseji muine marasha anenge achipfuta. Zvekare nekumadziro ndaiona mumadziro muchibuda moto. Saka ndainge ndisingakwanisi kuti ndige ndichizoenda kubedroom, ndobva ndadzokera. Saka ndaizopa pressure mumweya mukadzi wacho yekuti ange achiramba achingonetsana nemurume wake until vamufundisi vazopiwa revelation yekuti vaitofanira kutoti vange vachitotsanyira mudzimai wavo. Ndipo apo paakazotanga kuona nemaziso emweya.
mukomanashi mabatiro awo aakazondiita kuti ndine mweya wakashata. Nerimwe zuva akazondiona ndichitswinya mwana wake. Saka vaiwanzokuti during church service vaindipa kamwe kamwana kavo kasikana kainge kachiri I think neabout 5 or 6 years kuti ndinge ndichitamba naye because ainge aine musikanzwa. Saka ndaizobuda naye panze totanga kutamba. Kana akati ari kuda kudya ndobva ndamupa zvekudya. Ndainge ndichitoda kutoti kange kachizotojoina Satanism, but ainge achiri mwana mudiki. Tainge takanze at least kana ava ne10 years tobva tachizomujoinisa Satanism. Saka mukomanashi nerimwe zuva ndakatoti ndiinaye panze, ndaipota ndichimutswinya ndichimuitira utsinye, ndikabatwa red handed naamai mufundisi. Vakangonditi ibva pano ndisati ndakusungisa. Vakatora mwana wavo vakadzokera naye muchechi. Ndakanyara, asi hana yangu yainge yava kurova ndichiziva kuti ndainge ndatadza kuzadzikisa misheni yangu. Ndakangoti ndichingobuda pagedhi rechechi mukoma kuti ndinge ndichidzokera muchechi kuti ndinotendeuka, ndakaona kuti zvainge zvisingaite. Ipapo pavakanditi ibva pano ndisati ndakusungisa, ndakatonzwa voice rakanditi pinda muchechi unoreurura utaure nyaya yako, zvimwe kuda wainge utori mweya mutsvene, mweya waMwari. Ndakangoti ndichingonobuda gedhi ndokubva ndatobatwa nevarume vaviri vainge vakapfeka masutu eblack. Ndikatoziva kutoti zvainge zvatoramba. Ndakatorwa ndikaendeswa kune imwe imba. Handina kuziva kuti ndakaendeswa kupi. Ndopa ndakabva ndachizopiwa mutongo wangu werufu, ndikatorerwa masimba angu, uye zvekare ndikanzi ndainge ndichazotambudzika kweupenyu hwangu hwose kuzonosvika ndichizonofa apo pandinenge ndava ne35 years. Saka ndiyowo nyaya yangu yandiinayo mukomanashi. Satani haana masecond chance, he only give you one chance. Kana ukatonzi unenge watotadza unotofanira kutoti unge uchitofa. Saka ndakamirira kuti ndinge ndichifa. When I reach 35 ndakajoinawo Satanism apo pandainge ndichiri ne19 years. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Saka she has been a Satanist for 14 years. Hanzi it's only 2 years remaining ndobva ndafa. Zita ravo hanzi rakatonyorwa mubhuku rerufu. Hanzi bhuku iri rinogara kugehena. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ityai kana mukaona masvika pekuti musati mabatsirwa mazita enyu anotanga anyorwa. Hanzi anenge achitonyorwa kutoitira kuti kugehena zita rako rigare ratonyorwa zvekare mubhuku rerufu. Strange things indeed they do happen in this world.